Ndiri mukadzi ane makore 28. Ndine vana vaviri, all girls ndichigara muCape Town. Nyaya yangu yakamira yakadai. Murume wangu akambondisiya kuZimbabwe one year and a half achiuya kuno kutsvaga basa mushure awana kamari kadiki akandisendera kuti nditevere. Ndakasvika kuintroducer vamwe gogo vaigara kuDunoon. Zvisinei, handina kuda kuzviisa mumusoro kuti pangaite something. Takagara nguva 3 months vanhu vakatanga kutaura kuti murume wangu anodanana naambuya ava. Asi chakandinetsa ivo mbuya vaiva nemurume wavo. Ndakanyarara handina kubvunza murume. Mushure mekanguva kapfupi murume wangu neshamwari yake vakabva vatambira mari kubasa ndokubva shamwari yacho yafona kuti Mari yauya yakwana here? Ndikataura mari yandainge ndapiwa akati mapiwa shoma imwe yabviswa kupiwa mbuya vekuDanun vatenga foni. Ndakamirira murume ndikamubvunza ndisati ndapedza kubvunza akatanga kundirova zvisinei ndakabva ndangonyarara. Papera svondo shamwari yagogo vaya vakabva vanetsanawo yakabuditsa nyaya yekuti murume wangu anodanana nagogo ava ndokubva murume wagogo vadana vanhu vose vaungane pamba pavo hama dzangu pakataurwa zvakawanda vana bamukuru nemhuri yemurume wangu vakavhara nyaya nokuti murume wangu aigona kubayiwa nasekuru takabuda Murume wangu akadhilita manumbers ose avaitaura naambuya tikatanga kufambidzana zvakanaka. Mbuya vaya vakazorambana nasekuru vakaroorwa nemumwe murume asi marriage iyi havana kana kuita nguva vese. Pane nyaya yangu manje takasangana nambuya mutaxi vakatimhoresa tese nemurume wangu ndikati pamwe zvakapera. Ndakazosvika kumba kwakuona vanhu vachitaura pafoni vachindinyeya nemurume wangu. Ndakabvunza baba vevana kuti why makukontinya here nezvambuya. Hama dzangu ndakarohwa zvekuti kana kusimuka handisi kukwanisa. Vanondibatsira ndoita sei because kungotaura zvambuya ava ndinorohwa sendichafa. Pachine future here apa?